Hallelujah, hama dzinodikana. It is a good thing to see you all. Chekutanga chandira kuti nditaure panapa. Nonzwa vanhu vachipopota, vachindituka. Handina daka naApostle Chiwenga. He is my brother. Kana. Ende panapa handiuye panapa kuzoparidza. Kana takuita zvekuparidza uya kuchechi kwandinoshumira. Panapa social media. I take this opportunity for social commentary. Kukomenda zvinhu zvinenge zvichiitika. It is not a church. Saka whatever I'll be commenting, ndinoda unzwise kuti handisi kuchurch. Kuchurch uya kukona speak na Leopold takawira. Unotiwana tiripo. The reason why I am saying Apostle Chiwenga is becoming a Laodicean apostle. The church age yepa Laodicea. John anonzi kuti write to the angel iripa kereke yepa Laodicea. Chichaitika pa Laodicean church. Which I'm saying this is the very thing that is happening to our brother. Paakatanga, he started very well. Very, very well. And I applaud him and I appreciate because he started very well. But kana munhu achinge atsauka, kana tichiedza kuda kugadzirisana, hazvisi kureva kuti we are jealous, hazvisi kureva kuti tine beef kana kuti tine daka. He still remains our brother. So I want to open first Revelation chapter 3 verse 16. I am going to read the part of this scripture. Why I am saying Apostle Chiwenga is becoming, or he has already become, a Laodicean apostle. Let us read the word. So then, because thou art lukewarm, and neither cold nor hot, I will vomit you out of my mouth. Verse 17. Because thou sayest, I am rich. Apostle Chiwenga is now comparing himself with other ministers. I'm better than Mparinga. Yes, you're even better than Nyamakanga. You're even better than Chambrera, as you said. You are even better than Izwi Matema. You are even better than Shava. But the kingdom message is not all about that. I am better than the next person close to me. You can see it. But when you come to the kingdom message, you are not supposed to say that. Kuti anokuti ndakavasvikira vachitanga vangadei vakasvika pandiri saka I'm a good leader. Okay, let me tell you. Zvazvinoita ndezvekuti iwewe ukatoona kuti uyu ndatonani kumudarika, if he's your brother, enda pasaidi naye mutore, my brother, ndakafamba nepapa kuti ndisvike palevel rino. Don't you know the brotherhood? But when you begin to compare yourself kuti you are better, and the better yacho kunyange tichitoiona kuti uri better, but patinouya to the kingdom message, the principles of God, the love of Christ, it compels us. Aititendera. In as much as tichinyasonzwa kuti panapa ndinenge ndiri nani kudarika nhingi, but manje watouya kuumambo haukwanise kuzviona. Sendiri kudaro. Listen now. You say, I have increased with goods. You were saying, I have got cameras that are worth 500,000. Makamera anakuipa. We can use camera for the advantage to propagate the message. Kuti vangeri kurumize kusvika social media. Zvinhu zvakavepo kuti vangeri kurumize kumhanya. But we cannot compare kuti inini ndakato acquire makamera. Ona iningirigini quality picture yake yakashata, it is down, and that's not the kingdom message. My brother, I want you to go back to the kingdom message. Vanhu vazhinji vanotadza kukuudza, but you need to go back to the kingdom message. Listen this one. And you say, I have need of nothing. Andina chandichadai. And knowest not that thou wretched. But as iwewe hausi kutoziva kuti wakabvaruka.
paunongotanga kuti ndine, paunongouya kuna Mwari uchiti ndine, Mwari otanga kukuudza kuti wakabharuka. You are wretched. Wakaunduka. Wakagara musofa, wakanyura, wakapfeka matai, mawaini, maglazi ari pamberi. Vakadzi vachizhinya kuti yes, apostle mama muri kutaura. Mwari ndo paunenge uchiti you are now wretched. Wabvaruka, wapera, wanengura. This is the message. Okay. You are wretched and miserable and poor and blind and naked. Listen, my brother, and your followers. The reason right now you are spending time trying to defend yourself, kuvakunana innocent, nana Pastor Marange, and all these people, it is because message ya wakatanga nayo. Ndobva vaona kuti warasika. Ndobva ivo vakatotadza zvavaita misikanzwa yavaita. Vakaita misikanzwa iyoyo vakutoziva kuti iwewe you are now naked. That's why right now you are busy fighting with them on social media. It's about retaliation. Avakomana vakataura, iwe wavandogarawo waungadza vanhu vako pauri kurova message inenge yakanaka wakuidiluta. There is anger in your message. There is bitterness in your message. Come back. Go back to the grassroots. Okay. Let me tell you. Listen now. Pane pandakanzwa uchingoti I myself kana wakatozvarwa neni my let me give you a verse. Kuna aizviita I person achikuti I will ascend. I let us read the word. Isaiah 14 verse 12. For you have said in your heart, I will ascend into the heaven. I will exalt the throne, my throne, above the stars of God. I will also sit on the mount of the congregation, on the furthest sides of the north. I will, a sign of pride. That's a sign of pride. I will, myself, I will. It's about Christ. Christ anoti kudi. Jesu mbune. Kana inini ndichinge ndasimudzwa. Ana asimudzwa Christ. Kana chinga asimudzwa. Iyeye kana asimudzwa chichinoi. Achazvikwevera vanhu kwaari. Kwete kwatiri. But this is the error you're falling into. I, myself. Kunyange ukapinda chechi. Ndakakuzvara. Mai havagoni kuudza mwana akura kuti uri mwana wangu. It's naturally that mwana anozviziva kuti I belong there. You need to begin to ask why people are going away from you. That's the question you need to begin to ask. When you start your ministry, everyone was watching you. All eyes were on you. When you waka introduce a language, ya insulta vanhu muri makava, ningi gava, baba guti gava, makandiwa igava. People were watching. And now you are busy trying to defend yourself. Because zvinhu zvawairwisa, those zvinhu zvimwe chete zvawakuita. The very thing that you condemned when you laid the foundation of your ministry are the very things today that you are doing. That's the reason why people are raising questions. But naimuranda wa Mwari pamakatanga maiti church they are Christ. Pamakatanga vachiwenga maiti kereke they are Christ. But today the church no longer belongs to Christ. Actually, you have moved from the church things to the kingdom, which I need to correct you. Because the church and the kingdom is the same thing. Chiwenga. Akandikubatsire Chiwenga. Akandikubatsire. Embassy yeZimbabwe ku South Africa is representing Zimbabwe. Iri South Africa. But kana iri South Africa hainzi Zimbabwe, iri South Africa. Inenge chinzi embassy. But Zimbabwe ino yese nekuzara kwayo haigoni kunzi embassy. Saka the kingdom isusu tiri muno panyika, we represent a kingdom. But that kingdom tiri pano panyika, kingdom iyoyo iri kumirirwa ne church.
Church yofanana like embers of a kingdom. That's why the Bible says we are the ambassadors of Christ. This world is not our home. We are ambassadors of a kingdom. So in this earth realm, the church represents that kingdom as embers. That's why we are ambassadors. That's another story for another day. I want to help you. Ndopa makarasika. Makatanga mchuruwa wanu mchihama kushika masimuka. Right now you are taking time to defend yourself. Vakuna na innocent. Vana innocent, let me tell you. Avana chakuraskirwa nacho. Vana innocent wewe. Avana chakuraskirwa nacho. Ani chakuraskirwa nacho. It's you and me. Because we are the leaders of today's church. So whatever we do, van maziso, they are on us. Every error that we do, they are on us. Let me give you another scripture. Romans chapter 12 verse 16. What does it say? Consider everyone as equal. Kurakuti Chiwenga, you're equal. Neni, chakatofanana. In the kingdom. That's the kingdom message again. We are the same. Otherwise, lendi kuruza ya onotaura kuti ndeyako in the kingdom, ndedu tese. Iwewe na mparinga, you are equal. Na matema, you are equal. Chashai kwa pana matema, iwewe is a brother in the kingdom. Unogona kumubatsira kuti awane chunu ichocho sema wanyiro akachita. How did you better your ministry? That ministry ya Nyamakanga haina kushuka pa ministry yako. Ministry ya Shava haina kushuka pa ministry yako. Ajus kureva kuti is not a good leader. Pamwe hana kupiwa nyasha zekuti ashuke pauri. He was not given that grace. But iwewe as a brother who loves brethren, what do? That's what the Bible says. He who covers the sins of others, anochagarudo. We don't expose. Right now, Chiwenga, you are drunk, wadapa. Those are going to know. Once one like this in church. That's now you are naked. The last word there, you are naked. Noah arara dapa. Arara dapa. Akanga no kuti akadzikinirwa na Mwari kubva from the flood. Wakanganwa Chiwenga po wakabviswa na Mwari. We thank God. Akakubvisa pagomba mparinga akasara. Shava akasara. Mwari ngavakudzwe, Mwari ngavaongwe. But chirega kuvaseka woshandisa kuva kwavo pasi sezvinonzi havana kudanwa kana sezvinonzi iwe you are better than them. The Bible says here, consider everyone equal. This is the scripture. And don't think that you are better. Don't ever think that you are better than Nyamakanga. Don't ever think that you are better than Makandiwa. Either Makandiwa must not think that is better than Shava or Chambwera. We are all equal. This is the kingdom message. Instead, associate with the people who have no status. This is the scripture. So, this is the scripture. Unless can do it interpret, I'm going to batsira with Paulo pane zvaida kuedza kutaura zvisiri. Associate with yourself with those vasina status, which is the reason why Christ came. We had no status in the presence of God, but Christ came and died that we might have his status with him. That's why we became children of God. We now have a status through Christ. My last verse, my brother. I am saying this. Whoever is listening to me, andina chinhu chandichachya kupfuura chakandiwira kare. Listen now. My last message to you, Apostle Chiwenga, I'm saying this, andina daka newe, you are my brother. I love you so much. I wish you the best in your ministry. You are having these conflicts, not innocent. I want you to understand, at one time, Paul akaita a disagreement na Barnabas nekuda kwemurume ainzi John Mark. The Bible says they had a sharp, it was not just a disagreement, a sharp, pakaudzanawo mashoko.
Barnabas achiti wewe Paulo ndindakakutora ndikakuintrodusa kucheche kuJerusalema. Paulo akati inini ndakatosangana naKristu, hamuna chamunondiudza iwewe. Ndaenda Damascus ndikasangana. Vaiudzana. Bhaibheri rinozoti umwe neumwe akaenda kwake. Paul akatanga kufamba naSilas, John Mark akaenda naBarnabas. But chinzwa zviku tsamba iri kunyorwa naPaul kuna Timothy, achinyorera Timothy, 2 Timothy chapter 4 verse 11. Ndakutora Innocent, ndotora vese auri kurwisana navo. Iwewe ndiwe Paulo, iwewe ndiwe Paulo. Chinzwa tsamba iri kunyorwa naPaulo achinyorera Innocent, achinyorera Marangi. Ruka chete ndiye aneni kuno. Kana wouya undiigiro mako, nekuti he is profitable for me in the ministry. What? Ndichiwenga ari kuti kana baloi kana wakuuya undiigiro Innocent. Iye wache. Why? Because Innocent is profitable in the ministry. Ayende sharp disagreement naye. Ndakaita sharp disagreement naMarangi ndozviziva. But these people are profitable in my ministry. So all these squabbles you are having, my brother, with these people, I want you to understand you are all equal. But squabbles anopera. You come back to yourself, lower yourself. Auraskirwe andikuze Chiwenga. Auraskirwe ndikuzvininipisa. Vachitaura wapfana vachitaura so uchitongosipo. Ndo zvakatiredza nana baba Gutu wavaituka. Ndo mariro watakaitwa na baba Asandi. Ndo vachainza Jehovah namatai mwana usapindure vanobata chinyararire. Ndo zvakatirera. Stop fighting with them. Why? Aurasikirwe nekuzvininipisa. Kubuda uchitaura kuti inini ndandiri hooliganism, ndandiri hooligani, inini ndogona kuti hazvire kuti ndokupedzai kunge mafuta mukasamusa hazviitwe nemapostora. Unenge wakutodofora chinamato cheuapostora. Inzwa. It's just a season. This ever what you're going through, it is just a season. Don't fight them back. Humble yourself. What does the Bible say? Kristu pachake, that's my last scripture in Philippians. Kristu pachake akanga ari Mwari. But haana kutora umwari sechinhu chaibatika. Akazvininipisa kusvika vamunoera pamuchinjikwa. As an apostle, as ministers, servants of the Lord, sometimes you live crucified lives. These people, they are crucifying you. But you also crucify. Just imagine. Jesus, I need Jesus. You need to crucify. I can call. I've got 12 billion. But Seguayana, Raienda Kuchibairo, Akaramba Akanyarara, Akaroverwa pamuchinjikwa. Iye ari Mwari pachake. Ropa rikabuda. But baba vake vakazompa zita riri pamusoro pamazita ose. That's my message to you. Humble yourself. It's not what myself, I, ndakatenga ichi, I. These are material things. Tozvida zvimakamera, tozvida zvimafoni izvi, tinozvida nezvimasutu zvatakapfeka tinozvida. But that's not the kingdom message. That's not the gospel. God bless you.